But laza mugoninyeira. Ndazvo. Mungoregera kamusikana kaya kanonzi Grace muchoregera ofa. Ndizizira. But nimusana. Upi. Arbabe kumvezi. Ndiko nangoenda matini michifana kuti kurova chikokurawo. Yapo. Mafan. Mandi om dah. Kau siapa? Bobo bebhi. Aduh. Sure. Pani mtsoga msikana kutsvaga ka. Anonzi Grace. Grace. Ngara pama side pana. Pamba pacho paningi papa. Mtsvaga msikana iyi. Msikana ndinomuziva. So msikana anoringa wadzorwa mabraids so. Exactly mfano wangu. Ndiye chai. Ndiye chai. Msikana bataka mborogwa ndaro. Mfano wangu. Inda manje akarorwa ko. Sauri msikana wandiri kuda msikana wangu nakatororwa. Iye mtara wandiri kutotaura mbira yake vanororwa. Ndiri kubudira bachena. Sadaro kamfano. Akarogwa pashumba, akarogwa pamoya, pamaziziwa pasera pa. Mdara marasika mdara. Fano kudai. Urutaura chai Grace chai. Wamoziva chai. Grace chai uyu chai Grace mchuku. Tara motamba nenyaya mdara. Mudakini yaita nakurorwa. Akarorwa. Mfonere chingomona ka achingofamba. Mfonere muwe izvi kuti anenge aripi izvi. Mfonere mbamake umwe mchitano izvi so. Manje ndina phone kamfano wangu. Na phone manje mfano wangu. Iwa una here mfano. Ndani ngokutacha ngomene kuita. Ndimeshandisa here manje. Nimeshanda sema. Baba. Hey. Saka nyatondudza mfano wangu sandafona. Imbondudza wati wanga karorwa nani bozi akarorwa zvikaita sei zvakazoita sei mfano wangu bozi apa ndiraona sandamfonera dazvati akarorwa zvikazoita sei. Uyu munhu uyu akatanga kurorwa pashumba. Murume wacho ndobashayika. Ndobva abva pamba pachoni. Ndobva arorwa kwa mamoyo. Murume wacho ndobashayika. Ndobva abva. Ndobva arorwa pamazizwa pandachitaura pazira. Akabva abva. Izvi zvava pamba pavo. But mudara wangu handokutaurira. Atonotsvaga umwe musikana mukati mumwana apo marasika. Mfano unongurundu varewo. Mira. Manje. Hai. Akazonyora papi manje. Namba dzake ndokona ngodzani mzo. Unoziva? Ndudze mfano. Kana ndisiri tutaura naye mfano wangu. Akaipa mfano wangu. Ndatodzokera kusauthi mfano wangu ndatoenda ndatorora. Kuna momzi manje momzi wandigara bamba mfano wangu ndasiva kuti Grace phone yako saka mira mfano chichi unoswidirawo kurika udazonzwa kurashitaurire mfano wangu mira koko Grace ndeipi ndiri pamaraini vako kachama ndandikufonera yangu ini naudaire ndandikufonera pesa pa usuri udaira saka ichokwadi ka Grace chiri kutaura kuti mbiwa wako anoroya handiti iwe ndinonzwa kuti amene kwangu wakaroorwa murume wako akafa ukaroorwa futi akafa ukaroorwa futi akafa aiwa uite fresh
Hai ndaenda shamwari. Ya inini. Aiwa. Usatombontsvaga zvako. Usatombontsvaga. Usatombontsvaga zvako. Patopera. Mese na tete wako. Mese. Mfana wangu. Mfana wangu. Mfana wangu ndo ndogona kutoonekwa. We just hold down the room as well. Madam. I'm going. Plus naenda kuzeka. Plus mapinda. Kuzenda. Mapinda. Tamunyepere zvinhu kuti uye ake anorume kasi akaroorwa nevarume 3 pakafa atamunyepera plus mapinda plus handi kunyepera. Saka ini ndozvivatirei manje kuti ndapinda manje. Zvamirira kuita pablazika uyu mutesiuyo vatoramba anatomuzati zvatopera ipapa. Saka ini mudhima akufana kuchitaimira kuzenda na Grace ndandakatomirira pano. Inini mandira ndakufana kuita pa. Todia. Plan B papa tufunga plan B kamba. Plan api. Yo ndo tunaona Grace. Yo ndo Grace wangu. Awe. Rigende ndogo. Ya saka ndakangokumirira pano. Alright. Saka tobatana. Tobatana. Akawana. Okay.